Gavana webhengi guru reRBZ vaJohn Mushayavanhu aiwa vochishaya vanhu chaizvo sezita ravo vanovasapota panhau Zigi nekuti kutaura kudai so vari kuoneswa ndondo isingatomboiti vanhu vachiti sei mari yamakaparura ike zvino aiwa haizokwanisa kutenga mafuta edzimotokari. Sanapinda munhau idzi zvizere aiwa ndopano kuti wasubscribe wolaika wotina on the bell icon. Tichipinda munhau vaMushayavanhu vange vachipindura mibvunzo yekomiti yakabatana yebudget finance industry and commerce pali committee pamusoro pegwaro remonetary policy statement nguva pfupi yadarika. Mumiririri weZaka East mudare reparamende vaClemens Chiduwa nevamwe vamiririri veparamende vakabvunza gavhunora kuti sei mari ichangoburwa ichitsigirwa negoridhe isingatenge mafuta edzimotokari uye kuti izvi zvichagadzirwa rini. Saka tinoona kuti vaMushayavanhu vanopindura vachiti tichiri kuronga kuti togadzirisa sei mitengo yemafuta edzimotokari tichiri munhaurirano uye zvichabuda pachena kune veruzhinji munguva pfupi iri kutevera vanodaro. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa achitaurwa naGavana Mushayavanhu achiti aiwa tichiri kutaurirana nevanhu vanotengesa mafuta acho kuti aiwa vanomabvuma here mazigi aya. Aiwa muri Zimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu nokuti vanhu vazhinji havasi tomboona na trust muna gavana ava vachiti aiwa kuzvinogofamba sei imi muchiti zigi racho rinobhekewa negoridhe and then sezvamunongoziva kuti goridhe ritongori nevalue kuti rodarika nyangwe ne$. racho. Saka muri Zimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko agavana ava. Pinai mucomment section medu musakana subscribe ulaika muchanotina on the bell icon. Tombosha mavhidzi anokupa pano Baziye News Live.